kusvirwa kwendakaitwawo neshamwari yemurume wangu. Anamwari ndakasvirana neshamwari yemurume wangu. Anhu anodawo kuzotaura taura kuti akadzi anohura, hazvitomboitiba zvaanoita akadzi kuhura. Unoona mukadzi achiite barika rarume zvisingafaniri kuti zviitike. Asi inini nanhu vamwari ndakazviita nekuda kwenhamo. Chakaende koitika kuti inini ndidanane ndisvirane neshamwari yemurume wangu ndechekudaiwoso. Shamwari yemurume wangu uye pamba pangu nemurume wangu uya achiuya achigara ndichindodini ndichibika. Saka murume wangu munhu wanga aine hasha, munhu waishusha. Waishusha zvaizikanwa nenharaunda yese kuti murume wangu unoshusha, rudo rwanga ruri rushoma. Otombotsiurwa neshamwari yacho kuti zvaunoita zvidini, hazviiti. Unobva woshushe mukadzi wako kudaro tiripo kuti zvidini. Ndopaaibva atotangopopota, heiwo unotomununudzira, sei uchimununudzira mukadzi uyu, kana uchimuda wotondidini, wotonditaurira kana makudoite zvekudanana. Ngekuti inini handidi munhu usingazwisisi, ndinode munhu unozwisisa pamba pangu. 2020 zvekudini, zvekutaura. Shamwari zvindori madziso. Saka inini ndakabva ndatombosvike pakuomake chinyi shamwari yake. Ndakaimake zvekuti wanga akuti akauye pamba pangu ndandisingachamumhoresi. Ndisingachamumhoresi kudaro ndaifunga kuti pamwe ndiye unofurire chii murume wangu. Ndakungoti ende iye waibva aite manyawo zvekuti murume wangu yawaibva ati shamwari yake kana yauya, waibva atotange kupopota kuite manyawu zvekuonyererwa zvezve kutopopota. Hei, inini handitombokunyengereri ba, ibve pano. Nekuti iwo hautombodzii, unotonhora beche risina kutsukutwa ndimaeko. Apa hauna upangwa, hauna kana dinchi. Nekutombodziya mwiri wako haudzii, unotonhora beche rinotonhora, hautombondinakiri ba. Kundituke zvakadaro zvoshamwari yake dini iripo. Ndopendakasvikopa kuti asi neshamwari yacho anoite zvemagirlfriend kani, munhu wekuti unonditukire mashoko akadaro pane murume wake, kuti kuita nokuti seike ndikasaita kutaura kuti chigere choya, hautombozozvizwisisi ba, utogere choya. Saka iwo hauzwisisi, ndinode mukadzi unozwisisa. Kana waona zvine zvangu suzvikona, ibve pano, endomba kwako uone ndinotorore mukadzi wangu. Ndopendakazosvikomvuta kuti asi unaye kana worudodini rudo rwacho. Ndopa akabata, undibvunze izvozvozvo ba, inini ndinotoite zvendinoda chero ndikanyaroora, zvine basa rei? Apa shamwari yake idini iripo. Ndobva ndatosvikoma kechi shamwari yacho. Ndikati hakuna anhu akakwana ane unhu hwakadai zvokuti munhu unondituka shamwari yake iripo. Kutuke munhu wemukadzi mashoko ekuti beche rako haridzii. Ndikasa kuti gerecho yautogiri pane umweni murume, chero dai mukadzi wako uchinyashaisha, unondituka here zvakadaro pane chinyi, pane shamwari yako? Ndikati hapana chakadini chakashata, shamwari yake iyi ndo inotomufurira. Ndakasvike pakumake shamwari yake iyaiya anhu vamwari, zvekuti ndangandoti kana ikauye pamba pangu akanditi mamuka sei, kana kuti maswera sei, kana kuti manheru, ndanga ndisingachadairi. Kubva ndaiponderwa nyayayo yekuti iwo hauchamhoresi shamwari yangu ngei, sei usingachamudairi? Nekuti shamwari yanga yakutotaurira murume wangu kuti nanchaipai, anchai pamba pako, ngoti iwo unotuke mukadzi wako ndidini ndiripo, sei akunditsamwira pamunonga achifunga kuti inini ndinokudini, ndinokufurira? Ndakapondwa nhuye kupondera shamwari kuti sei usingachamhoresi shamwari yangu. Ndikati hapana chakadini, hapana chakashata, wandidini, wandiponda. Kwachiti umwe musi ndotobva hangu pamba, ndotoendawo pamagrosari ndikotengawo shuga yangu nesipo yangu. Ndope ndakabva ndasangana neshamwari yairi yega, ubva andimhoresa mamuka seiko? Ndobva ndiramba ndakanyarara. Zvikazi miraipo, mandachimira. Zvikazi chekutanga ndotanga hangu kukumbira ruregererwo kuti inini kusandimhoresa kwamuri kuita, handizivi hangu kuti makanditsamwira here kana kuti makazi nemurume wenyu musadini musandimhoresa. Asi sori henyu nekuye pamba penyu kwendaidini kwendaita, ndisaizivi kuti maidini maizvifarira. Ndobva ndakabva ndamubvunza ndikati inini chendisingachakumhoreseri ngechekuti sei iwewe uchiti ukauye pamba pangu
murume wangu unondituka kundituka nezvemukati mebhurukwa mwese kundituka kuti hee beche haudzii ndosaka usina matinji hauna kupangwa sei zvichidaro zaini ndakatombomutsiurawo ndakatomutsiura imimi chaiye muhistoripo kuti iwe unozviitirei kuti unotuke chi unotuke mukadzi wako mashoko akafanana neiwawo kana ndiripo aunoiri kuti hazvidini hazviiti sorii henyu inini hapana chendinoziya pakutukana kwenyu nemurume wenyu ndiregerereiwo ndikati orait hapana chakadini chakashata ndakudini ndakuregerera yangu asi muruziya rekuti ndakarohwa nemurume wangu nekuda kwenyu kuti handichakuda here kutaura kuti imimi ndimakatumi chinyu murume wangu tauya handirohwe akati shuwa namwari sori henyu moda kuti ndikuripire yangu nei nezvendakadini nezvendakaita zvacho kuti makadini makarohwa henyu nemurume wenyu pasina chendinodini chendinoziya asi nekubudikidza kuti inini ndindeve pai pamba penyu muzosvike pakurohwa handidi kuti mundimake ndikati inini musandidini musandiripa henyu hapana chendinodini chendinoda kana mimi mandikumbira henyu regerera kuti hapana chemunoziya pakutukana kwangu nemurume wangu hapana chakadini chakashata ngatingosiyana nazvo abva toti orait vatatotangofamba tese tichitoendewo mashops kuya tichitokurukura ndopa akabva atondibvunza kuti asi imi murume wenyu unombonyanye kushoreiko pemuri zvaanobva mutuke kudaro iyi ndakazvishora zvakaite murume wenyu unombozviziya here murume wenyu kuti anhu emunharaunda chaivo amweni akatomutarisa anonge achitoti musiyane mukadzi uyu ngaabvepo hake titoona hedu kudini kutora because kana ndakamutarisa hapana chemunomboshoresa ndotomuti hapenu kana zvinyarizvo hazvo zvekuti inini handinaki handigeri choya zvaitaura ungabva ataura here mudini muripo kana kuti mashoko ekuti tinotsiurana tiri mubhedhroom otaura zvaamai mwana dai magere chinyi magerawo choya ndakutotaurirawo shamwari yacho ndichidaro ndichiti kana zvinyarizvo hautauri heri kana tiri mubhedhroom kuti amai mwana imimi ndinodawo matinji dai madhonzi chinyi matonzawo matinji handizvo here murume wayototi handizvo chaizvo zveshuwa semataurire muri utoitai zvautonga tiri chi titori mubhedhroom andodawo munyaradza kutukwa kwemunoitwa nemurume wenyu zvakandibata maningi murume wenyu shamwari yangu hangu yepamwoyo asi zvinondibata muchidini muchitukwa zvikazi zvakadini kuti ndimbozwewozve panozamu apadzii pacho hamuna matinji ndimbosvira timbosvirana timbozwa kuti zvakamira sei ndopendakabva ndati hamusi kuona here kuti zvemurutaura hazvidini hazviiti mungati mimi muri shamwari yemurume wangu ndakatombodawo mupopotera ka ndichimuti mutori mhutsa baba imimi izvozvi mautaure zvekusvirana kudo ndisvira imimi makambo murume wangu aitombondituka futi mudini muripo akati ndotokutaurira chokwadi hakusi tombori kuti ndiri kudo kuputsa imba yenyu kana kudii asi mashoko yakatotaure murume wenyu ngeekutotichatisa ngekuti haangatauri mashoko akadaro ndidini ndiripo zvinhu zvakatondibata imi mudoda munorwadziwa were nemashoko akataure chinyu akataure murume wenyu ndikati mashoko akataure murume wangu akandidini akandirwadza zvasaka akamurwadza muri kufungei hamunoti hazviitiba zvaakaita ngatitosvirana kukurwadzisai kwaakamukuitai nemashoko ndokumurwadzisa kwetudodini kwetudotomuitawo nekusvirana ndotokuti orait ndofungawo zveshuwa nezvaakandidini nezvaakandiita nemashoko aakataura ndototi zveshuwa zvemurutaurazvo zvinodini zvinoita saka tochidini ndikati tochizoona naumwe musi izvozvi ndirumbomhanya ndasiyomba ndisinobikira anhu angu ba tochizotsvake musi wekudini wekuonana zvikasi orait saka imii muchizodini muchizichitorai namba dzani namba dzangu muzodini muzondibata kana muri musi mune muchido kubuda ise mabudire maita muchiendo mashopsi mandatoti orait ndopakabva patosununguke shamwari iyaye murume wangu kuuya futi pai pamba pangu wanga akutanga futi kuuye pamba pangu iye murume wangu wochindonyererwa chichitaura neshamwari yangu ndakazotoone bhebhi rine mamhata kwete imbwa iri pamba pangu panapa ba ndakazoone bhebhi rine matinji anonaka anotondinakira ekuti chero ndikasvirana naro mbora imbobudi budi unga mukonzvuru pokonyoke mumvura baurudobatwa dinji rinotobate mboro kuti sabuda buda ndosaka ndichitaurire mairi panapa kuti ngaidhonze matinji haina kupangwa kumba kwacho kuchitaurire shamwari yacho ndichizwa mugoni shamwari yacho otonditsonyera tsonye ndototsonyawo ndikati chamama
tatogarisana paya rafu yacho ari mumba kudaro mwana tomuisire meseji nefoni yemurume wangu yacho ndikatori muswa ere munhu wako yawatanga sokasa handamuswa saka uruti toita sei nhasi nekuti iye uri kutonditaurira panapo todobuda ndikati sii aabude achindobuda tinotofanira kuti titosvirira nemubhedhrumu make macho imomo vati allright murume wangu yauri totaurirana neshamwari yake yanhau dzekudo kubuda kudodai shamwari yangu ya shamwari yemurume wangu yatotaurirana togeza geza toparadzana paya murume wangu aende kwake iye watodino watoendawo kwake ndopendakabvandasara vandaisire murume waya washamwari yangu meseji ndikati sweet zvikazi bebi ndikati wadini zvikazi handiripo pamba pangu ndikati handasara ndega zviri wadini wabuda apa iye wanga abuda nguva dzadza kumapast 3 PM saka ndakabva ndanyatsoziva kuti munhu waenda kuma 3 mudzokumba kuma 11 kuma 10 ikokoko dzemanheru ndatotaura pamameseji ndikati shamwari chiuya pamba shamwari yemurume wangu yaibva yatouya zvikatsa ndatotaura neshamwari yangu yati ndisosangana nayo waenda saka ndamutaura kuti ndichasvika kuma 6 manheru ndikati allright patoya zvikazi ndiyainini ndinotori kuda ndirotombokuzwawo kuti zviri kudini ndikati izvoshuwa ngatisvirane ndipodzwewo mai mashoko ekusvirana munoziva nhau mwari uchitukwa nemurume wako mashoko anorwadza ekuti hee bechera kwaridzii hauna matinji chero mukuzosvirana mumba macho hamuzombonyatsi kusvirana nemazvo unenge wakundofunge pfungwa dzekutoti saka munhu kungosvirana nemai asi haasi kudini haasi kunakirwa dzimwe nguva kutosvirana kwacho kwakwatodzikira ndotosheezwa kuti chaaindimakira kubva asvike pakunditukwe kudaro chii nondoziya murume kana ane girlfriend zvinhu zvinongodini zvinhu zvinongonetsa nhama shamwari yemurume wangu yaibva yauya ndakamurwadzisa murume wangu ndikanyatsokutosvirana neshamwari yake pamubhedha pake takasvirana takasvirana zvekusvike pakuti murume uyu akabva andibvunza kuti iya murume wako zvaaita azi haunakiwani zvaaita nekuti haudini haudzii zvounonga bechera ko rinototestwa wani yataina ndotomboziyiwo kuti chiba nandomboziva kuti chii nekuti iye chaanondimakira ndichiziya asinimapese petakaroorana kusvika tibarirana ana atatu aya taindosvira nezvakanaka pasina chii pasina mashoko obva atondoti ndozvinoite murume kana achini amboone umweni munhu wekufambidzana naye zvinodini zvinonetsa inge unotoriwo munhu unaka unotoziya mukadzi wa murume wako ngaasadini ngaasadaro ndakutotarisirwa kuti iwo ndiwatochi wato girlfriend rangu ticharamba tichidini tichitofambidzana andatoti ndatoti allright takuchitosvirana neshamwari yake yatatakundosvirana namwari munoziva kusvirana kwekuti mune muchiziva kuti izvozvizvi murume wako uripi inini wacho ndandisingakwanisi kumubvunza seshamwari yake ndo yaitomubvunza uripi ndodozosvikepo ototaura kuti ndiri pakati ozi ndimirire ipopo munonyatse kusvirane zvakanaka zvisina kumhanya mhanya muchinyatsoziva kuti izvozvizvi munhu adini munhu apoba saka ndokusvirana kwendakaita neshamwari yemurume wangu ndakasvikirana ngekubudikidzana kwemashoko emurume wangu kundituka chindituke zvitsverudzi pane wechinhi pane shamwari yake kusvikira pakuti shamwari iyo yakati ndoti kumbozwawo mukadzi wake waanoti adini haadzii kuti wakamboite mukadzi rudzii takasvirana inini wacho kuba uchichitoitawo action kusimudze chikapa zvenandisingamboitiri chero murume wangu kuti nditorege kudii kushoro chero izvozvizvi ndikade mabhurukwa chero ndikade mapedzi handichatombokwanisi kutaurire chii handichatombokwanisi kutaurire murume wangu saka izvozvi murume wangu zvaakumunetsa manje kuti murume wangu mukadzi wangu usisimborinawo kana basa neni usingachambonyanyiwo ndinyengerera kana kuti izvozvi ndakungoti kana akapopota ndakungomuti eoni hapana chimweni chandichambotaura kana kudini ndakungomusiyiwo akadaro achipopota achidini nemushau saka izvozvizvi vanhu vamwari handichambomunyengereri nekuti pane zvese ndakungopiwa neshamwari yake saka shamwari yake iye akatonditaura kuti kana ukaona akudzingi panapa musi yadini akudzinge inini ndinokuroora hapana chandakazwa chakashata chiri padii chiri peuri unotonakawo wani zvinondoite chinyi amweni akadzi saka inini muzvoshuwa matinji aya ndandidini ndanga ndisina
Asi izvozvi ndakatotsvagirwawo mushongo wekuti ndikwanisewo kudini kudhonze matinji murume uya shamwari yemurume wangu ndiye autondidzidzisawo kuti kana uchida kudhonze matinji unodhonza uchidai dai saka izvizvi matinji ndatodini ndatoonawo wakuchindodaro wakazokutaurirawo kuti udhonze matinji ndianiko ndiani wakazokutaurirawo kuti udhonze chinyi udhonze matinji saka inini chendakuchifunga namwari ndakutofunge kuti kana akada kutondiite zvake zvekudondituka kana zvake zvekudondipopotera ndichasvike pakumududzira kuti zvawandivhairo kuti une asikana ako anodziya hei anogare chiya nenguva kana inini noudaniwo anozi murume unosvira kwete zvakozvo unoziya mamwe mashoko unozomataura nekubudikidza kwekutsamwa ndokusvirana kwendakaita nei neshamwari yemurume wangu chakasakisa kuti ndisvirane neshamwari yemurume wangu inyaya yekutukwa shamwari iyo iripo shamwari yakautondiyemurawo ende kundirwadzisa kwaaindiitawo nemashoko ake ndakamurwadzisawo kunyengesawo betsi rake neshamwari yake ndokusvirana kwendakaita neshamwari yemurume wangu.